Tidzime titangezve tione kuti zvingaita nani here pane zvichemo zvoruzha nesimbi dzavarungu dzinombotishupa kana tichitaura. Ngatiidzei tionezve kuti tamboti tiidzezve zvava nani here kune vanoteerera vanochema noruzha. Halo kwazovai kana sound yaita zvakanaka motitaridzawo zvigumwe kuti ndizvo here taakugona kuikwana munhu wose here pachirongwa chedu chino. Is the sound now fine? Zvakuikwa here vana chihera? Vamwe vachichema nesound that sound yedu haisi right. Yava nani here? Tigogona simudzaiwo zvigumwe katichiona kuti maakuzvirwawo. Ndadzima kuti titangezve zvakuikwa here nisuwe ngatsiisha lefoni tichiqala phansi futhi. Ngiyathemba kuba sokuba ngconywana hayi kana vanhu vakanyarara zvinoreva kuti zvinoikwa. Takambogadzira rutanda salungisa isigodo esifana nalesi kumbe ngati induku efana naleyi. Ndine imwe iya sharu yandinowanza kushandisa ndakagadzira ndakaigadzira kukwera zuro tichigadzirira chirongwa chenyu chino. Chokutanga chandoda kuti titaure pamusoro payo kuno kwayo uku tina mapandi mana andandagadzira andaunganidza pakufungana pakufungidzana. Mapandi mana atinawo parutanda ugogu nyasi uku ndati ndokutoisa midzika uku ndokutoisa midzika iyi inoti munhu wose ngave nemidzi yake. Ende kumidzi uku ndokunopinda spirituality yedu, kubatana kwatinoita nekwatinobva, kubatana kwatinoita nopatiri, kubatana kwatinoita nokwatinoenda, impande zetu, insuka yetu, lapho esiqala khona. Nxa siphuma lapho tikathabva pamidzi yedu patinoti zisu ndokune spirituality yedu, kumaroots edu, topinda pavunhu hwako iwe somunhu wenyama, madyiro ako, mabatiro ako, mamwiro ako, mafambiro ako, uchichengetedza muviri wako kuti uve munhu noutano hwakanaka. So kana wabva pamunhu pachai uyu watinoona uyu una meso watinoona ndio watinoti munhu ka, asi munhu watinoona uyu unofamba nomunhu watisingavoni, munhu ari mukati. That becomes like the emotional side of you. Zviri muhana yako, zviri kutsiko moyo wako, mafungiro aunoita nendangariro dzako zviri mukati momoyo wako. Yatinoti nechirungu this is the emotional side of the human being. Tazosvika kumusoro uku, mafungiro ako, the thinking that you have, indlela ocabanga ngayo. Saka munhu kana titaura nyaya yekumira kwomunhu, munhu une divi rokutanga, divi respirituality, divi repiri, divi romuviri, divi retatu, divi romoyo, divi rechina, divi rendangariro. Umuntu ke une ndau yomoya, insuka yakhe, inkolo yakhe, lapha agxile khona ngokukamoya. Then sesikhuluma nesiqu somuntu, inyama yakhe nendlela aziphatha ngayo nenyama yakhe. Okwesithathu okusenhliziyweni yakhe, lokho okuyikona ke okubangela ukuba abantu abaningi izinto abazenzayo ziqhutshwa inhliziyo. Ekugcineni ke sesiyokhuluma ngengqondo yomuntu. Umuntu ucabanga kanjani, umuntu uzwa kanjani ngasemphefumulweni wakhe, umuntu ubamba kanjani ngezandla zakhe, umuntu ke ukholwa kanjani ngomoya wakhe. Saka pavuna uhu bwatinotaura zvinotaridza kupatsanuka kwomunhu namavakigo akaita kubva paspirituality, the physical part of the human being, the emotional side of the human being, and ultimately the mental side of the human being.
kana ariwo mamiriro akaita munhu awa ndo mamirirowo anoita misha yedu inofanira kunge ine divi romweya semhuri munorarama sei panyaya dzemweya. Musha unofanira kunge uno musha, ndo ng'ombe kaidzi, ndo musha, ndo majachati, ndo matura, zvinhu zvatinazvo mukati momusha wedu umomo, makwai nembudzi nehuku. Tabvapo mukati momusha munofanira kunge iri nzvimbo inorera vanhu panyaya yemwoyo yavo, kuti mwoyo yedu ivevo norudo, mwoyo yedu ive nedzidziso yakanakawo zvatinobata mukati memwoyo yedu. Kumucheto misha ngaidzidzise vanhu kufunga, kugadzira kwendangariro. Saka toona isu kuti mukati taisa munhu, kuti munhu watinoshanda naye ngave nezhira yaanowisisa kuti tinopa pose apa pane chikafu chinodyiwa. Kune chikafu chinodyiwa, chikafu chomweya. Kune chikafu chinodyiwa, chikafu chedumbu, chokuzadza dumbu nesadza nemhunga nezviyo. Koita chikafu chinodyiwa nomwoyo womunhu, maemotions omunhu, chikafu chaunopa, sadza raunopa, kudya kwaunopa mukati momwoyo wako. Kumucheto tozoenda kuchikafu chepfungwa, chikafu chendangariro. Unodya chii mukati mepfungwa dzako? Wisisai zvakanaka vana, tigofamba tose, kuti nxa wena udla ukudla okungalungile ngokwengqondo, kuzova ingxaki, inkinga, inkathazo, izinto ozozithola ngasemoyeni wakho. Manawo udla ukudla okungalunganga ngokwenyama, uzathola kuba nasemphefumulweni wakho nawe uzoba nokuhlukumezeka. Upenyu hwedu kana hwakafanana nedanda iri, kuti munhu mweya, munhu nyama, munhu moyo, munhu ipfungwa. Todzoka zvekare toti musha mweya, musha inyama, musha moyo, musha ipfungwa. Tozoenda kumucheto kokupedzisira toti kana isu vakagara mukati memisha, zvirizvo zvatiri izvi mukati umwe noumwe wedu ari mumba, ari munhu wakabhalanza, munhu wakainzana mukati make, kuti spiritually munhu iye wakamirawo zvakanaka, physically uno utano mupenyu, emotionally vakaenzana zvakanaka, and mentally nokwepfungwa dzinoshanda zvakanaka. Toti isusu munhu mupenyu ngaachivaka musha mupenyu. Kana tavaka misha mipenyu, totora danda irori zvekare toenda naro kuhurumende yedu, kana taakutanga basa rokushanda kuvaka nokuvakurura Zimbabwe. Mubvunzo wokutanga wotiwo, what is the spirituality of Zimbabwe? Mweya wenyika yedu wakamira sei? Toshanda sei kugadzira mweya wenyika? Sisebenza kanjani ukulungisa umoya welizwe lakithi eZimbabwe? The spiritual understanding of a nation. How do we function as a nation? Tapedza kushanda mumweya wedu wenyika, touya panumber 2, tobetserana sei kugadzirisa nokuunganidza zvirimwa zvedu, zvichegwa zvedu, minda yedu, zvinokosha zvedu, our own resources zvatinazvo mukati mamavoko edu, physically Zimbabwe, vana matoposi edu, vana Sinoya Caves, vana Manaples zedu, vana Victoria Falls, ing'ombe dzedu, imhuka dzedu, isadza redu, zvose zvatinazvo zvatinoti isusu izvi ndo zvatakabata namavoko, our physical possession, our physical resources as a country. So we build our spirituality as a country, then we try to protect as much as possible the resources zvatinazvo mukati mamavoko edu. Tagona kuchengetedza maresources edu,
tozovimba kuti tingavaka here emotion, moyo yedu savana veZimbabwe. Zvikuru sei nyaya inondibvadza inyaya yedu yatanga chingotaura, nyaya yamaNdebele, nyaya yamashona tichikonana, nokuti ndo zviri kutsiko moyo, ndo zviri mumwoyo medu. Nyangwe tisingatauri, ukangotanga kutaura chiNdebele pakavungana mashona, vamwe vanotanga kupfinyamisa kumeso. Ukaendawo kumaNdebele ukatanga kutaura shona mukati mamaNdebele, vamwe vopfinyamisa kumeso, nokuti mune zvinhu zviri mumwoyo zvisina kugadzirwa zvakanaka, izvozvo zvisina kugadzirwa zvakanaka ndo zvinokonzera kuti vanhu vakone kuwanana. Zvozoita mafungiro atinoitavo, dzidziso dzatinobudziwavo senyika, toita sei? Saka ndimbodzokerai zvakare toti isusu togadzira mweya wenyika, togadzira maresources enyika, toshanda kugadzira nokuchenurudza moyo yavana vose veZimbabwe. Mafungiro namabatiro atinoita zviri kutsiko moyo yedu, tichitsvaira ukoko seri kwomukova, tichitsvaira seri kuzvikumbaridzo ukoko, tichibvisa marara akavigwa seri kwomukova anokonzera kuti Zimbabwe isabudirira zvakanaka. Tozoenda kumusoro, totanga kutarisa isusu kuti maresources atinawo panyaya yemental capacity, human resource capital. What quality of people do we have as a country in terms of mental and brain power? Sinabantu abanjani ngokwengqondo, ukuqina kwengqondo zelizwe laseZimbabwe, ukuze sibone ukuthi ingqondo zethu, indlela esifundisana ngayo njengelizwe, we do what we call a human resource assessment. Kubona kuti tikavunganidza njere dzose dzavanhu vari muZimbabwe, tikati mose vunganai pano, zvisina basa nendudzi, kusiyana norurimi, tiri vana venyika tose, tovungana toona kuti pfungwa dzedu dzakabatana zvakanaka, moyo yedu yatsvaigwa zvakanaka, kubvisa zvinhu zvakashata zvinokonzera mhesano, zvinokonzera kupokana, zvinokonzera hondo nokugwa, zvinokonzera kuurayana nokutaudzana zvakashata. Totsvaira ipapo, tovunganidza zvatinazvo senyika yedu tose, toona kuti zvirimwa zvedu, zvichegwa zvedu, munhu wose ari mukati menyika yeZimbabwe agone kubetsereka nokuwana vugaro hwakanaka, nokuti nyika yedu inazvo, toenda kumweya yedu. Saka umowisisa kuti chitanda ichochi chandakabata maoko tinoramba tichidzokorora, nokuti ndoda kuti tichishandise kugona kutanga kufunga nokufambidzana, kuti haungati iwe uri munhu une pfungwa dzakanaka asi moyo wako wakashata, hauna sadza raunodya, mweya wako wakamirawo zvakaipa. Chinoita kuti anzi munhu wakabhalanza zvakanaka, tinoti tinobhalanzisa zvose. The physical side must be healthy, the mental side must be healthy, the emotional side must be healthy, and the spiritual side must be healthy. That's what makes a human being. Those zvinoita kuti munhu mukati mudzi panomba anoti dzi akabata zvakanaka, munhu wakamira zvakanaka. Kana munhu amira zvakanaka, musha wake unogonawo kumira zvakanaka. Kana musha wamira zvakanaka, nyika inogona kutanga kumira zvakanaka. Naizvozvo ndodzokorera paya pandakambotaura musi uya ndikati hatingagoni kuvaka Zimbabwe tikasagona kuvaka Zimbabwe. Totanga kuvaka munhu, tapedza kuvaka munhu tovaka musha, tapedza kuvaka musha tozovaka nyika. Kuyinkinga, inkathazo ukuthi ngeke sikwazi kulungisa ilizwe sibulala imizi, ngeke sibe nemizi nxa sibulala abantu abahlala phakathi kwale mizi. Ngamanye amazwi umuntu ome kahle uzokuba negunya nolwazi lokwazi ukuba angalungisa umuzi. Nxa umuzi usumile ke, umuzi uyakwazi ukwakha isizwe. Umuntu wakha umuzi, umuzi wakhe isizwe.
munhu unovaka musha, musha uvaka nyika. Saka kudzidzisana kudai kuita kuti vanhu vabhalanze matambiro atinoita, mafambiro atinoita. Patabva kuhondo, vaMugabe vakati vana vose chindai kuchikoro mundodzidza, mugoverenga chirungu, mugodzidzawo. Towisisa kuti Zimbabwe yedu yatinayo iyi ina vanhu vakawanda vane njere dzakawanda kumusoro uku. Brain haupedzi muZimbabwe, chirungu haupedzi, madhigiri haupedzi, kuturika kuita maviri maviri, matatu matatu, mashanu mashanu. Kungati ukomba dei kuwanda kwamadhigiri kuri kuwanda kwamasolution, tingadai takavambuka kare. Saka towisisa kuti njere dzatinadzo hadzikwani kana mwoyo yatinayo isina kururama. Mwoyo yeduvo haingaiti zvakanaka kana matumbu edu asina sadza, asina chikafu, asina chokudya. Kana tabva ipapo tozoenda pamweya yedu yenyika yose yeZimbabwe kuti tovaka sei mweya, uraramo, mabatiro, mashandiro, mafambiro atinoita senyika yose tenderere. Saka towisisa isu kuti munyaya ifambe zvakanaka, kugona kudzokorora kuti zviri mukati zvifambidzane nezviri mumusha, zviri mumusha zvigofambidzana nezviri mukati menyika. Sikwazi kuba silungisa umuntu isi somuntu ongaphakathi. Nxa umuntu ongaphakathi eme kahle, kusho ukuthi nomuntu ome ngasekhaya, umuntu lo ume kahle, ikhaya elime kahle liyakwazi ukwakha isizwe esime kahle. Ndinotenda mangwananano kuti umwe noumwe wenyu kwamuri ikoko, zvakai nguva yamunowana mugadzire zvitanda zvakaita sezvinezvi. Ndinoiti nini thinking tool, idanda rokushandisa pakufunga kwatinoita, kuti nyaya izvo tigogona kufambidzana nokufungidzana. Unoramba uchingoritenderedza danda racho, uchifambisa ndangariro dzakasiyana siyana. Tikataura nyaya yechikoro chedu, dzidziso, tovhunga zvakare kuti toifambisa sei padanda irori. Ende padanda irori ratataura takadai kuti munhu wakatizobvunza kuti zuro patinobva uku zvomweya zvaifambiswa sei, zuro vaifamba sei kumweya. Tobvunza zvakare kuti zuro vaidya chii zuro. Tofamba zvakare tobvunza kuti zuro mwoyo yavo yaiva neuraramo hwakadini. Todzoka zvakare toti zuro pfungwa dzavanhu dzaishanda sei. Tabvunza mibvunzo mina. Mubvunzo wokutanga uriwo mubvunzo wezuro redu. Toenda pane ranhasi redu, toti zizo ranhasi, mweya yedu yavanhu, nhasi mweya yavo yakamira zvakadini. Nhasi vanhu vanodya chii. Nhasi mumwoyo mavo ndangariro dzorudzi. Nhasi vana vedu vanofunga sei. Toenda pane ramangwana redu richange rino mweya worudzii. Ramangwana redu richange richidya chii. Ramangwana redu tasira here vana ndangariro dzakanaka. Ramangwana redu dzidziso yatichava nayo idzidziso yerudzii. Wotora mibvunzo iyoyo iri mina, wobvunza mukati menguva, mapatsaniro atadziita dzitu wehlukanisa impilo zetu ngabutatu. Kwaizolo imphefumulo nomoya wabantu ubunjani. Kwaizolo abantu bebesidlani. Kwaizolo abantu bebe nemphefumulo enjani, nasemoyeni nasekucabangeni kwenhliziyo zabo. Kwaizolo besifunda kanjani. Kwanamhlanje inkolo ime kanjani. Kwanamhlanje sidlani. Kwanamhlanje sinani emoyeni. Kwanamhlanje sicabanga kanjani. Kwakusasa senza njani, ngokuqathanisa ngendlela efanayo. Ngoba lokho esikubonayo okwenzeke kwayizolo kuyakwazi ukuba kuphinde kwenzeke futhi nanamhlanje, kwenzeke nakusasa. Abakhuluma isiNgisi bathi bona imbali yayizolo
iyakwazi futhi ukuzilandisela nokuziphindisela. Unless we are able to learn from our history will always repeat itself. Saka ndinoda kurekomenda kwose kwamuri ikoko vari Zimbabwe, vari kuAmerica, vari kuBritain, kwose kwamakateerera, torai nguva please, ndinokumbiravo gadzirai zvitanda zvakaita sezvinei, tishandisane nezvitanda izvozvi kutanga kufunga, tichifunga zvakafanana, tichipa macritical comments akafanana, tigogona kufunga nezhiravo yakafanana, nokuti savana veZimbabwe taita dambudziko kuti tapfachanyuka, tarashikirwa nobunhu hwedu, mafungiro atinoita. Vamwe vakadzidzira China vakutanga kufungawo samaChina, vakadzidza kumaIndia vakufungawo samaTaliban, vakadzidza kuAmerica vana yo exe me this that, mabhuruku anotowa kusvika kumabvi. Vakadzidzawo kuBritain, hey mate, chirungu kai, wozovunganidza vanhu ivavo vose, woti nyika iyi chiitai zvamunogona kuita nenyika. Woona kuti hondo yaunotanga kuparamurana nayo ipapo ihondo yokutanga yokupatsanuka, kusiyana, kutarangana kwepfungwa dzavanhu vaunohwereketa navo. Umwe noumwe unobva kwake, chinongonzi chinjake, wabata idhunga watunga. VekumaChina vanenge voti isi tiriva kwaMao, vabva kuRussia vakati sisi tamasocialist, vaenda kuAmerica vakati sisi tiri macapitalist, vadzidzi vavo kunana vakati sisi tiri veujamaa, tive Harambe. Unganidza vanhu, uchaona kuti hondo yokutanga yatinayo muZimbabwe ihondo yokuti uruzvi hwedu, mafungiro edu namavonere atinoita zvinhu hana kufanana. Kudzidzisa kudai kuidza kuenzanisa, kuti zvimwe kuda kabanga tingagona kuunganidzana pfungwadzo nemadzidziro ataita tose, timbotora manotsi ose ezvatadzidza timboisa pamwe chete, tivone kuti tingawirirana here, kuti iyi ndo mamiriro akaita munhu mukati momwoyo wake, ndo mamiriro anofanira kuita misha yedu, ndo mamiriro anofanira kuita nyika yedu. Naizvozvo kana tichiti tinoda kugadzira Zimbabwe, tinoigadzira runa, tine nzvimbo dzatinoda kugadzira. Toda kugadzira chokutanga mafungiro atinoita savana veZimbabwe, toda kugadzira mwoyo yakabata mapundu ehasha, mapundu oburoyi, mapundu okuda kuuraya, mapundu okusada kuregererana, mandevere mashona. Ipapo pane nyaya apa, dambudziko riri pano kuti zviri mukati momwoyo ndo zvinobata zvinobuda mukati momuromo womunhu. Panoda kugadzirwa mafungiro matinoita, panoda kugadzirwa zviri mukati momwoyo yedu, panoda kugadzirwa nyaya yesadza. Tinodlei savana veZimbabwe, tinobata papi, chouviri, chozvei, tasvika kumucheto tozoti sisi toda kugadzira zvomweya yedu yeZimbabwe. Saka rutanda ugogu muchagovona, it's no longer a secret, tavhura political party muZimbabwe inonzi ZIM, Zimbabwe Indigenous Movement. Rutanda ugogu muchagovona, ndichataura nago, ndigopopota nago kusvika tose tawirirana kuti ngatigadzirei mweya yedu yeZimbabwe, ngatigadzirei zvatinazvo, ngatigadzirei mwoyo yedu, ngatigadzirei pfungwa dzedu. Namashoko iwawo ndinokutendai pamuri umwe noumwe, tangavo kudzidza kubhalanzavo upenyu hwako zvakanaka, wombogadzirawo mweya wako, wogadzira uchimanyavo, uchimbopichukavo, uchigadzira muviri wako kuti uve muviri wakanaka. Shandavo nezviri mukati momwoyo wako, uona kuti wagadzira, wobvisewo mapunduka. Ungangorarama upenyu wakangotsamwa munhu kufundumwara kubva musi waunoberekwa kusvika musi waunoro. Wapedza kufundumwara nokutsamwa ukoko wofa futi, hakuna musebenzi. Umuntu ati asuke mina ndikwatile, ngizondile mina, ngeke ngimxolele, ngeke mina, la mashina, la ma-GP, wajimela abantu baxabana. Mabeqeda uxabana kanjalo, umuntu asuke ring, usefile ke lo muntu. Manje impilo kuyini? Ukuthi sizoqeda impilo zethu zonke lokho sibophe namaqhubu. Nawe ngokufanayo vakashela ke
umphefumulo wakho, uthathe umshanyelo ke ingene ngasemoyeni wakho, uyosula nokususa zonke lezi zinto ezimbi eziyimbangela yenkulumo nezenzo ezingalungile, esiyoqedisela ke nendlela esicabanga ngayo. Thatha isikhathi ke nawe ufunde ubungule ke, uthola amapheshanyana nawe funda mfethu, funda. Ungafunda ama-Facebook kuphela nama-WhatsApp. Thenga nawe incwadi, iye emagrosa ngempela uthi uyaphi, uthi ngiye emagrosa ngiyenze ngiyothenga incwadi. Thenge nawe ufike uhlale phansi, uqhathuleke nawe, ucatule, uthole ulwazi nawe. Uma uzuthi uhlala namanye amadoda lapho, uhlala namanye umama, uthi uyavula umlomo nawe uthi awu, nangomuntu useyakhuluma-ke phela, ngoba usenako lokhu akuchathule wakuthola ngasendleleni. Saka kuvaka nyika yedu yeZimbabwe nokuyivakurura, ngatigadzirisei mafungira edu, ngatigadzirisei moyo yedu, ngatigadzirisei zvinhu zvedu, tikugona kugadzira zvakare mweya yedu, our spirituality, our physical resources, our emotional health as a country, and ultimately our mental capacity, our human resource capital that we have as a nation. How do we synergize? How do we put all zvigirengedza sei zvose izvi kuti zvigone kubatana? Saka Rutanda ugu ndakabata ilibrary yedu yandoda kudzidzisa vana vose, zvikuru sei vachiri vadoko. Shandaivo nemi zvakanaka, tifambidzane mukururama, tione kuti how do we build a balanced nation together, spiritually healthy, physically healthy, emotionally healthy, and ultimately mentally healthy. I thank you. Tinokutendai tichazovonana zvakare mumwe musi pachirongwa chenyu pano pasisimeli. Ndini Maponga Jeshu Marara, mwana wa Razaro, tisu vana muchena, tisu vana Changambire, zvidu zvitedza pai zvinotedzera vari kure, vari pedo vanotamba nazvo. Mutambo uri paruware, vanofara vanoti tisu, vanachigara maure, matanda anovora, vanachiramba kusesera mupona ngokubava nemaja kumagaro. Chirera navana vevanji, vanopemberana machira machena. Wira miti yasvosve ranhasi ravira ranguva ida. Tozokwereketa zvakare kana tawana imwe nguva umo muno munyika dzavaranda. Chivaivo nezuva rakanaka kwanhasi. Pfakai nguva muveze matanda enyu, tifunge pamwe chete. Tinotenda.